Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndinoda kureururawo izvo zvatakaita umwe maid wedu akabva achizoshayikirwa nemwana wake a couple of years ago soon after lockdown. Saka tainge tagara tiina maid wedu akatanga achingouya kumba kwedu achitiitirawo mapeace job, achiwacha sometimes 3 times kana kuti 2 times each and every week. So during the lockdown nemurume wangu taingoswera tiri paTikTok tichingoona zvedu mareels zvekare. Murume wangu iye ainge achifarira kutevera maprophets ekuNigeria. So there was this other night apo paakanditi tainge tichifanira kuti tinge tichizoona umwe prophet ainge aine live prophet wekuNigeria. Zvadaro takabva tachizotanga kuona live yake. Saka prophet uyu akabva achizoti iye kana kuine vanenge vachida mablessings vaifanira kuti vange vachizomutumidzira mari. Ndakatombomuudza murume wangu kuti hatingamboiti zvinhu zvakadaro. That was when apo patakabva tachizotumidzira prophet ivavo vekuNigeria mari. Tavatumidzira mari, then that was when murume wangu paakabva achizondiudza kuti ainge aedwa mune rimwe group but kwava kuWhatsApp because akangonzi you have to forward us your phone numbers, but vainge vasina kumuudza kuti ainge achazopinzwa mune rimwe group, but vakangoti vari kuda kucompile list yevanhu vose vakatumidzira mari kuna prophet ivavo vekuNigeria. Then that was when paakandiratidza group. So I just thought kuti maybe it was just a group rainge richiitwa zveBible study. Ndainge ndisina hangu basa nazvo. Most of the times ndaingotevedzerawo mavideos avo zvavanenge vachitaura mumavideos avo kuti kana vonamata vokuudza kuti you have to do this, tora mvura kana kuti tora zai, like you will be teaching us how to break family curses and mamwe spiritual covenants avo atinenge takaita nekusaziva. So you will be teaching you a lot of stuff zvekare nekukudzidzisa kuverenga Bible in a proper way. Achitoti the Bible on its own, it is an altar. Saka whenever paunenge wakabata Bible you need to use it as if it is an altar. So murume wangu akatanga kutaura nevanhu vemugrupu imomo. Zvizhinji zvacho ainge asingandiudze, akazongondiudza mushure mekunge atoromba mukoma. Saka ainge akanzi ange achitenga ring nenecklace yegold. So akaenda mutown mukoma ndokubva anotenga ring yainge ichiita iyo 3000 rands, ndokubva atenga necklace zvekare. Necklace iyi akaitenga yainge ichiita 5000 rands zvekare mushopu imomo, because vakanzi unofanira kuti unge uchitenga zvaunoafoda and usatenga zvinhu zvakachipa. Kana uri poor, it is far much better kutoshandisa mari yose yaunenge uinayo mubank, nekuti mari iyoyo ichazodzoka yakawanda, it will be seed money. So mushure mekunge ndazotarisa muapp yedu ndobva ndaona kuti mainge musisina mari 8000. Ndakafungidzira kuti maybe tainge tabirwa mari, but later on I then spoke with my husband akandiudza kuti ainge atenga ring nenecklace. Ndakatsamwa ndikati shuwa mungaita zvekutenga maring nemanecklaces. Akandiudza kuti mari iyoyo yainge ichazodzoka iri times 2 times 3. After a couple of days ndakati ndichinotarisa muapp mangu ndakarohwa nehana because ndakabva ndaona muine mari. Tainge tisati takambounganidzawo mari yakawanda kudaro. Mukoma tainge tava nemari yainge iri almost $500,000 yainge yava muaccount yatainge tisina kuziva kuti yainge yabva kupi.
I was so scared, but iye ainge achindiudza kuti ndisatombotya zvachose, nekuti zvose zvainge zvichiitika ndo zvainge zvakataurwa naprofeti, vakati ndo zvainge zvichazoitika. Ndikati zvino mari iyi kana tikaishandisa hatizosungwi here? Akanditi kwete, this is spiritual money, hapana patingambosungwa. So takabva tatotenga motikari. Mushure mekunge tatengesa motikari iyo yatainge tagara tiinayo, takangoenda kuibuy cars nemotikari yedu, tikabva tatongovaudza kuti tikuda kutongo upgrade. That was when patakabva tachizosarudza imwe motikari latest model yeBMW, ichocho chainge chingoriwo chipickup. So then that was when we bought that car. Tikadzoka kumba, tichidzoka kumba mukoma, mari iyo yatainge tashandisa pakutenga motikari, mari iyoyo takazomuka tikawana kuti muaccount medu mainge mava ne1.2 million. Murume wangu akasenderwa message akabva anzi mari iyoyo muri kufanira kuti munge muchiishandisa within a couple of days. Tikati zvino mari yakawanda kudai tingaishandisa kuita sei? Murume wangu akabva anditi how about tikatanga business. That was when patakabva tachizotaura neimwe company, but it is a restaurant, vane mafranchise. So then that was when patakabva tachizotenga franchise, tikashandisa kamari kose kaikai, not because tainge tichida kuita business iroro, but we just wanted to do that. Tainge tichida kuita karika restaurant, but vainge vachida upfront fee yemari yakawanda chaizvo, tainge tisingakwanisi kuafoda mari iyoyo. Then that was when patakangoitawo ka franchise kekutengesa mabattery. Then we did that. Tashandisa mari iyoyo yakadzoka mukoma yakawanda. So mari iyi yakaramba ichingouya tichiudzwa kuti tinge tichishandisa tichitanga mabusinesses. Kumusha tikavhura masupermarket kwedu kwantinobva. Then murume wangu kwavo kwaanobva akazvarirwa akakwirira muHarare, tikavhura zvekare imwe supermarket iri kutorana kutaura kudai. So after taita mabusinesses ose awa, within a couple of months taita mari yakawanda kudaro, ndo patakabva tachizoudzwa kuti pari kudiwa sacrifice. Mufunge zvenyu mukoma, mushure mekunge tadya mari, ini ndakarota hope, ndakarota ndiine mwana wangu tichifamba tiri musango. Saka mwana akandibvunza kuti mama tikuenda kupi? Ndikabva ndamuudza kuti tikuenda kugungwa. Akanditi kugungwa kupi? Ndikamuti tikuenda kugungwa kuNigeria. Hamene kuti wai? Ndakamuti ndokwatiri kuenda. Then murume wangu akabva arota zvekare hope idzodzo. I know iye akarota ari kuNigeria, akatimirira achitoudzwa nevamwe vanhu vaainge asingaoni, vachitotaura naye vachitoratidza kuti ivo maNigerian, vachimuudza kuti mukadzi wako achingosvika panapa unofanira kuti unge uchikidnepa mwana, wokwidza naye mugomo iro wobva wamuuraya uchita wekugura musoro. Saka takati tarota hope idzodzo. Then that was when pandakamuudza kuti ange achitaura naprofeti. Saka profeti vakabva vachizoti hope dzatainge takarota idzo dzainge dzakatozvidudza kudhara, tainge tava kufanira kuti tinge tichitevedzera mitemo, otherwise upfumi hwose huya hwatainge tava nahwo, everything was just going to disappear. Saka profeti vakatiti handiti makatanga musina mari, mungori ne8,000 chete yamakashandisa. Tikati ehe ndizvozvo. Vakabva vati kuuya kwakaita mari ndokungoendawo kwaichaita, nekuda kwekuti imari yatinoti spiritual money, so God can take it away just like he gave it to you. Munosara musina kana chinhu unless if you keep on following the rules. So mukoma ndo patakabva tachizotanga kuchema tikati hatidi kuti tinge tichisacrifice mwana wedu. Takabva tanzi kana musingadi kusacrifice mwana wenyu it is fine, munenge muchifanira kuti munge muchizvisvibisa. Tikati tichazvisvibisa sei? Tikabva tanzi taifanira kuti tinge tichitsvaka benzi iro ratainge tichazorara tose ka1 inini nemurume wangu. So takabva tachizopiwa mumwe mushonga nomumwe muNigerian watakaenda tikanoona kuHillbrook uko. Saka muNigerian uyo akati iye ainge achazotitsvakira benzi. After a week akatifonera, tikaendako tikanotora benzi redu riya. Saka murume wangu akararwa nebenzi, nenyuwo ndikararwa nebenzi iroro
takararwa nebenzi iroro usiku hwose. Mangwana acho Makuseni muNigerian uya akauya akatora benzi riya vakaenda naro, hakuna kurarwa usiku hwacho. Mukoma apa benzi iri raitoita sekunge rainge rakanwiswa mushonga wekusimbisa musana without ever resting usiku hwose. Wandainge ndonzwira tsitsi murume wangu, nekuti iye ainge achiitwa sezviya zvinoita varume vanorarana, ndozvaainge achiitwa nebenzi iroro. Ainge achichema sezvo zvainge zviri zvinhu zvaainge asati akamboita upenyu hwake hwose. Kana mwana akatomboya akanoka padho achida kuziva kuti kochii chainge chichiitika, mukoma ndakangobuda ndikamuudza kuti dhedhi vari kurwara apa vachiridza mhere nekuti vainge vachirarwa nebenzi riya. Then rakazoti raenda tikaudzwa kuti sezvo tainge tazvisvibisa, munamato wedu wainge wagamuchirwa naMwari wekuti tisazosacrifica mwana wedu, asi tainge tichifanira kuti tinge tichikasika tatsvaka mwana weumwe uyo watainge tichazosacrifica pachinzvimbo chemwana wedu. Tikanzi ndo zvakaita Abrahamu pachinzvimbo pemwana wake akabva achizosacrifica gwai raakasacrifica. So takabva tachizotanga kutsvaka munhu uyo watainge tichifungidzira kuti tingazosacrifica mwana wake. Takanzi munhu iyeye munofanira kuti munge muchingomupa just a simple gift, not even money. Kugamuchira kwaachaita that gift that you would have given to her or him ndokutochekeresawo kwaanenge aita mwana wake nekusaziva. So takati takagara one day, ndipo apo takabva tachizongoronga kuti amai avo vainge vachitishandira vachiuya vachizotiwachira nekutiklinira mumba medu, taifanira kuti tinge tichizoshandisa mwana wavo as a sacrifice muurombwa hwedu. But ipapo tainge tisingaoni sekunge hwainge huri urombwa, but we just thought kuti since God deals with sacrifice, God forced Abraham to make a sacrifice, achibva kunyika yake achisiya vabereki vake akaenda kune imwe nyika yaainge asingazivi. That was a very big sacrifice. Zvekare nekuzosacrifica mwana wake, zvekare naJesu nekuzozvisacrifica. Saka hanzi Bible, it is just a blood altar yaMwari. Saka ipapo taitoona sekunge zvatainge tichiita kwainge kusiri kuromba, but now ndava kuona kuti kuromba kwakasangana nesatanism yekuNigeria. Then takabva tachizotaura nemurume, ndikabva ndachizopa uyo mukadzi ainge achititira mapeace jobs imwe office chair iyo yaainge achifarira. Ndainge ndakaronga kuti kana tazotenga mamwe ndichazomupa zvangu. Saka takangomusurprise one day, tava kumuperekedza, ndokubva murume wangu angotora office chair iya ndokubva tatoiisa mumotikari, tikabva tachizoenda naye tikanomusiya kulocation kwaainge achigara. Akafara chaizvo mukoma, ndokubva achizoshayikirwa nemwana wake. We then went with her back home, tikabatsira chaizvo parufu nekuvigwa kwemwana wake. Takashandisa mari yakawanda chaizvo sezvatainge takaudzwa. Mukadzi uyu takabva tachizomupa chikafu chatainge takaisa mushonga watakanotora zvekare kuHillbrow, kuti kunyange zvikanzi kwauya chinengei, kunyange hama dzake dzikatomuudza, kunyange akasangana nemuprofita wekuti anotomuratidza vision yekuti ndisu takachekeresa mwana wake anozviramba. Saka mushonga uyu ndakamuisa muraisi mwana wake asati afa. Saka ndokubva ndachizomupa apo paakauya kumapeace jobs kumba, ndokubva achizodya raisi riya rainge riine mishonga. Mwana wake akazofa kuZimbabwe, tikamubatsira pakuvigwa kwemwana wake. Ndiyo confession iyo yandiinayo. Kana mukaposta nyaya yangu mozondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi takachekeresa mwana wamate. Ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera
yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaveka chitupa changu. Ininiwo I have been praying all of my life. Mukoma, takabva mukumiswa basa nekuda kwekuti hatina permits. Saka pakambani patinoshanda tainge tichishandawo nema-South Africans nevamwe vekuMalawi uye zvekare nesu vekuZimbabwe. Hakusi kunzi tinombowana mari yakawanda kana ma-South African avo atinoshanda nawo kutongoshandawo nekuda kwekuti upenyu hwakaoma. Saka zvakaoma kudaro mukoma, takabva tachizomiswa basa nemurungu. Iye murungu ari kuti ari kuda kuvhara kambani, but ari kuti kana avhara kambani iyi obva achizoenda kuMozambique. Kambani yake inenge yava kushanda from Mozambique, but ma-customers nema-clients ake anenge angori iwawo. Iye anenge achigadzira ma-products ake iwawo atagara tichingogadzira, because ndava nemakore anokwana iwo kuita 10 years kubva zvandakapinda muSouth Africa ndichishandapo pakambani ipapo. Saka anoita zve-export. Kambani iyi ikaenda kuMozambique inenge ichingounza ma-products muSouth Africa obva angobrandwa as proudly made in South Africa, obva achizoitwa ship abroad, obva achizoenda kumhiri kwemakungwa. Zvino ini ndapererwa mukoma, handina rimwe basa randinoziva kubva zvandakapinda muSouth Africa. Ndo basa randanga ndagara ndichingoshanda. Saka ndakambonamata nezvazvo ndichikumbirawo kuti Mwari vange vachindipa kamwe kamukana, even gore zvaro ndikwanise kureiza mari yekuti kana ndikadzokera kumba ndinokwanisa kutangawo kabusiness. But unfortunately ndo zvazoitika izvi. Takamiswa basa isusu vekuZimbabwe, but mamwe ma-Malawians nema-Mozambicans vachiri kushanda zvavo. Isusu hanzi ndisu tiri pa-hard target, asi ma-Mozambican nema-Malawian vachiri kushanda zvavo. Saka handizivi kana kuri kunzi kana muine imwe n'anga yamunoziva inokwanisa kundirombesa. Inini I am willing to sacrifice my life, and ndava kutopota ndichitoita minamato usiku. Ndinomuka usiku sezvandinongonzwa pane mamwe ma-confession kuti vanhu vanoita mabasa akaipa vanotanga kufamba vachishanda from 12 to kuma 3 am. Saka each and every day ndinomuka pakati peusiku, ndobva ndatobuda muroom mangu ndotombomira panze, ndobva ndatanga kukumbira varoi vemulocation mandinogara kuti vange vachindibatsira, zvekare nemasatanist kana arimo anogara mulocation mandinogara kuti vange vachindibatsira. Uye zvekare ndinenge ndichitonamata ndichikumbira Satani kuti ange achiuya hake kana kuri kunzi anenge achida kutenga soul yangu. I am willing to sell my soul to him, but so far mukoma hapana. Handizivi kuti ndingazvifambisa sei. Inini I am willing kuita kunyangwe bhinya kana kuine n'anga yekuti inoita zvekuharvesta mabody parts evanhu. I am willing to do anything, because upenyu hwacho hwazondiomera. Handisisina kana plan B zvachose. When you post my story tell me, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Kunyangwe zvikanzi kunenge kuine vakadzi vakaromba kana vaine nyoka oro mipurwa oro mapere oro whatever zvinenge zvichirarama neurume hwevarume, I am willing to donate. Kunyangwe zvikanzi ndichangodya mari yacho kwemakore mashoma, kunyangwe rikanzi rinenge riri gore rimwe chete, at least I would have survived nemhuri yangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu weyo, pakaipa ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndaimboita basa rekutengesa muzvitima apo pandainge ndichiri kuZimbabwe. Saka nerimwe gore apo pandainge ndichiri ne19 years takakwira chitima chainge chienda kwaMutare, ndikabira umwe mudhara. Saka mudhara uyu ndava kumurota achiuya kwandiri achiisa zvituko pamusoro peupenyu hwangu.
zvimwe zvakatoitika nezvimwe izvo zvaanoti zvichazoitika kumberi uko. Ndiri murume ndine makore 36 years ekuberekwa, handina mwana mukoma. Kuna mukadzi akambouya kwandiri akati, iwewe wakandipa pamuviri. Zvinhu zvinogara zvichindinetsa, zvaigara zvichindinetsa, but ndakazowana mindoro yangu. Mudhara uyu akauya kuhope akanditi, iwe uchafa usina mwana ende dzinza rababa vako richaperera pauri. So he has cursed me. Mudhara uyu takamubira because ndaishandidzana nedzimwe mbavha idzo dzaizotanga kusecha vanhu pavanenge varara paya, tichivabira mawallets avo, tichiba mari nemafoni. Ndo basa randainge ndichiita iroro. So ndiri kurota chipoko chake murume uyu. Handizivi kuti ndingazvifambisa sei, handizivi kuti kumusha kwake ndekupi, but I know kuti ndiwe kwaMutare Mudhara uyu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Vanoti ivo havatozivi kuti votangira papi, ende vanoti kunyange mazita vamwe vavo avo vavainge vachishandidzana navo ipapo pavainge vachiri kuita basa iroro, hanzi havacharangariri vanhu ava, vachiri kungorangarira one wacho uyo wavainge vachishandidzana naye, vachiri kungorangarira surname. Saka ivo vari kuti pavarume vavainge vachifambidzana navo paiva neumwe uyo aiva nesurname anzi yekuti Choto, but havacharangariri first name yake murume iyeye. Zvakangooma hazvo vedhuwe.